muri Zimbabwe paipa noti mukufambira makatoita nyaya toona kuti rimwe bepa remuafrica vanenge vanjira vachiti aiwa South Africa iri against mafresh elections muZimbabwe ichiti aiwa muZimbabwe mafresh elections afani kuitiwa amenoti nekuda kwei tisaka mina munhau idzi nopano kuti bva subscribe wolike utina on the bell icon unoona kuti vanenge vanyora panapa muAfrica Beauty Window vachiti South Africa is one of the 3 SADC member states that are against the resolution for fresh elections to be held in Zimbabwe. Instead, South Africa has proposed SADC should put caution and warn Zimbabwe for failing to deliver a democratic election in August last year. South Africa wants Zimbabwe cautioned against their flawed electoral processes, which produced elections which fell short of the revised SADC guidelines and principle of a democratic election. South Africa also wants SADC to set aside their resolution for fresh elections to be held in Zimbabwe. Right now, SADC is preparing to announce fresh elections in Zimbabwe. Though mashoko ari kubuda toka munazvinzi aiwa South Africa iri kuti aiwa SADC ngaisaita mafresh elections Zimbabwe asi ngaingovaona kuti aiwa pepe makabhaisa pepe makakanganisa maifanira kuti mumite maguidelines akabuda muna 2021 muri Zimbabwe. Mashoko ari kubuda panapa muAfrica Beauty Wind timbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko ava kuti aiwa muZimbabwe hanzi ngamusaitwa mafresh elections. Ine comment section medu kuti mafungiro enyu amusangana subscribe like tinotina on the bell icon.